taida sitere kunzwa update kuti zvakamira sei ikoko kubva patakanzwa kuti vamboenda kukoti vakadhinaiwa bail vakanyimwa bail vakanzi vanodzoka musi wa10 zvakazoita sei makamboendawo koti kwachirwa makambodaidzwa here kana kuti makangonzwa kuti zvakafamba sei? Musi wa10 wacho takatoenda kukoti kwacho ndobvanzi 8 months. Welcome to Chirima Lab Chemicals, your premier laboratory suppliers supporting STEM excellence in Zimbabwe. We specialize in a wide range of chemicals and apparatus, providing everything you need for reliable scientific work. As specialized sulfuric acid laboratory suppliers, we ensure the highest standards of safety and quality. Our inventory includes top-tier microscopes and durable beakers designed for accuracy in every observation. From volumetric flasks to Benedict's solution, we supply the essential components for your success. Measure with confidence using our precision pH meters and high-quality burettes. At Chirima, we are your partners in scientific discovery and education. We are dedicated to supporting STEM initiatives, empowering the next generation of our scientists. Visit us in Marandera at Lot 52, Detroit Crescent, or reach out to our team today. Connect with Chirima Lab Chemicals. Quality supplies, expert service. Your science, our priority. Video rakazotenderera nderako usina kupfeka uchirohwa nyaya yekuzobuda zvichienda pamasocial media uchirohwa usina kupfeka yakusiya uri papiwo sedunga munhu semwanasikana une makore mangana 26 yakusiya uri papi haipo papa ndakatoomerwa kuzi handina ndisitorina kana zano. Vatariri veSlyMedia TV makadiko kumati mana kwamuri tinokuunzirai update yekuuzumba iri nyaya inoitika kwa mugere uye vari kune dzimwe nzvimbo vachida kuinzwawo kuti zvakazofamba sei panyaya yemusikana uyo akarohwa naTAMBUDZAI naTANAKA vachiti ivo uri kutora murume waTANAKA. Nekudaro takasvika ikoko tikaita interview vakadzi ava vakanga varova nekuzvambaradza happiness vachibva vamubvisa chiri kumeso vakamubvisa hembe vakamurova pavanhu pakazara nevana vechikoro pamashops ipapo asina kupfeka. Zvakashungurudza vanhu vazhinji mukati menyika ino yeZimbabwe. Nekudaro nyaya tinozoti yakabata vanhu vakawanda mwoyo yavo. Tiri kudzoka nenyaya tichikupai update yekuti kusungwa kwavakaitwa chii chakazoitika. Last update yatakakupai yakanga iri yekuti TANAKA pamwachete naTAMBUDZAI vakanga varambirwa bail yavakanga vaaplya kuburikidza neloya ravo vachibva varambirwa ndokubva varamba vari mukati. Nhasi uno regai tidzokere zvekare tinonzwa kuti nyaya iyi payakapinda mukoti chii chakaitika kuna TAMBUDZAI naTANAKA. Taida sitere kunzwa update kuti zvakamira sei ikoko kubva patakanzwa kuti vamboenda kukoti vakadhinaiwa bail vakanyimwa bail vakanzi vanodzoka musi wa10 zvakazoita sei makamboendawo koti kwachirwa makambodaidzwa here kana kuti makangonzwa kuti zvakafamba sei? Musi wa10 wacho takatoenda kukoti kwacho ndobvanzi 8 months. But once 8 months kudaro izvezvi zvekuti neta vanhu variko ndisaka ndakatokutsegera kuti pamwe amene mungatibatsire tikutona vanhu variko kudzimba dzavo. Vese vakanga vanzi 8 months. Vese vanga vanzi 8 months pamunhu. But vese variko kumba kwavo. Hapana pakanga pachinzi suspended kana kuti chii for community service kudidi? Community services zvanga zvatorambwa vachizopiwa 8 months dzachona but apa pameno zviri kunzwa kunonzi kuita sei kuti against judgment chichi vakaapila ndofunga kuti vakaita appeal. Ndofunga tisombozvinzwisisa kuti nyaya dzacho dzakadii. Riganditsvagewo yekuti tinzwe kuti hapana kana mumwe reporter akanga ariko iwowo. Pane sori dzenyaya hapana, takangoona vanhu kozi patone hama dzemurume wacho dzakauya pa vanhu vaanofamba nawo
achitonditi iwe wakarambire 800 yes iwe ukazoona vanhu waakunzi uchiita sei apa tatotombonzwa nevanhu kuti vauya vakazoya mangwana achona ndikati ndinyangu basa nemari 800 yes inondibatsira ise zviruoko rwangu nanhasi ruchiri kurwadza yaikwanisa kundirasiseni akati amanje uchivaona wakunze zvotenge mari kufinira ramba ndatongosiyana naye bvabuda mvaayenda hama yacho akauya nemari paive nemawitness here akamboya nemari yanga atori like ega tichitori kwamorisi kopa akamboya nemari ndikatoiramba 800 ndiani akauya nemari ndiye laki muridzi wakadzi wacho muridzi wemukadzi ndiye akauya kuzotaura newe ya chida kuti nyaya yake kuti vakadzi vakasavharirwe achiti iwewe ndoti vasavharirwe chinchi ndipandaramba mari yake saka apa pandato kunokuwa mashambanhaka vanhu watenge wanotomboita kana mwedzi kapa 8 months tachiona kuti vazobude mai manja ndopa akazoya mumwe wachona achiti zvinizvo iwewe ucharwadziwa sei uchiona wakadzi wavo vari pahanzi wakaramba mari yedu chichi vandatongoti hazvina basa tikatozvinzwa kuti wakaita sei vakatobuda patina ndinazvo ndokwanisa kukuita inini nyaya dzenyu handisida kudzinzwa mupi munomu vatongobuda saka anga ari ani aitaura izvo unomuziva zvitereka ndirizive but kumuona ndomuziva vanhu vanongofamba wese iye laki paakauya ne800 pane mawitness anga aripo here yangango nemafriends ake but nguva dzaitaura nyaya dzemari I think papa anguva pakatondidzo nyaya yemari tatititega akatondaidza pahanze mubhawo tukataura nyaya yekuti mari nditonayo chichi vatotora kamusikana kakari kunokuwa mashambanhaka takatoya nako kubhawa kwedu wamorisi zumba watongotora nyaya yavo tati hainini mari shoma shoma iyo nekurohwa kwandakaita ndikwanisa handina nazvo ndinoita nayo ndichitopindura musikana kaneiwa aishandira ubhawa kwandawo izvi uyo akarohwa futi uyu ndingamzani ziya aiwa kuti uyo akarohwa aitowa mutengeso kuti tikabva nekukota aitonoudzana laki wacho nyaya dzese saka tatopedzira ndatonotongobudanana naye kwakanaka haigona kutoti nyaya dzese dzatinenge taura kukoti tichienda manhero acho unomona atowa mumota yana laki wachona saka ndakazosvika pakudza sisiti because kunokwa mashambanhaka ndokwaanogara ndazosvika pakudza sisi ndikati ndandisindaba mbwa muno because pangwa chinoitongoda kutonge zvekufinura zvototi yenyepo takaramba nalaki but takazoona vachimubundirana vachipanana tumari mari tikawaipanana namba wamedu aisi saka tikangosiyana anga atori mutikitivha zvatomboita kana nemasandimichenisi kwega haitotara kutoriwa taitaura kasi zvinenge zvaitika unotaurawo sikapa pakatochata zviseda kana kutaudzana nambawamedau iye laki wacho rufaro wacho hakana laki wacho napabhawa peda kana atomira anogonongotuma munhu zvaada totenga obva watenga obva watoenda hatina nanyaya kana naye laki wacho okay ya rega ndiona kuti ndingatsvage sei judgment yachona yakabuda ikokoko koti inonzi chiye kwamaienda imimi yakaitirwa kumutawatawa inonzi imutawatawa magistrate court okay alright rega ndigozoitsvaga nokuti mhuri yezimbabwe yeida kutoziva ndokurekodha nenge conversation yedu iyoyo nokuti mhuri yezimbabwe yeida kuziva kuti chii chakazoitwa kune mhondi idzodzo dzakakurova dzakakusiya wakuvara vakakurova wakashama vakakubvarura hembe saka vanhu vane shungu yekuda kuziva kuti vanhu ivava vakazoitwa sei nekuipa kwezvavakaita saka tingi ndichatsvaga kuti ndione kuti judgment iyoyo tinoiwana sei then toverengawo kuti iri kutaura kuti kudii vakabuda dhi here vakaapila here 8 months idzodzo dzakazoita sei zvese ndogona kuzvitsvaga kurohwa kwakaitwa kwezidhi iroro ndetotedza anokuvhura firiji neruoko yarangonyenya kuzvimba pepa apa naita tonga ndati ari kurwa ngufiriji kuteta sei ndotedza anotosimba
firiji sikati ndikatsvage munhu wandotrust apinda akandivhurire firiji akati Wekurohwa wakaitwa neba ataitobudisa maiti yake tikazototi kuti munhu wechi atoriwo munhu wemutema atona vanhu vaitotsvagawo pamaseptipedi papo waida kutobata but anga asina akaramba nandudzaana zita rake kuti anobvepo but akangotera kuti nyaya yako iyi yakabhadharwa mufiti. Alright. Yeah. Yeah, uri kunyanya mumakotsi umu. Waita hakuna information yawatipa here kati tida kuiburitsa yakadaro kuti ndo zviri kuita vanhu vari ku wareta munozongotudzwa kuti vanhu vari kuti hazai ndakatopererwa kutoshaura kuti asi pamwe mazuva ano vari kutongwa ndo vanenge pamwe panongoshanda mari chete hatisi kuziva isusu tinotambura hatina zano ratinoita kati tikatourayiwa kane mapanga ekuti vamwe wane mari. Ya ndo zvazviri kuratidza izvi. Ndo zvazviri kuratidza izvozvo. Ameno kuti dai wanga urunzoona mukana wekutaura nevakuru vekumakotsi waivabvunza mubvunzo wekuti kudini. Dai kuri kunzoona mukana wekutaura namajistrate akatonga nyaya iyoyo waimuti kudini. Handizoziva kuti mukana wacho teupiwe here kozi kubva nyaya ichitanga kutongwa hatina umbenge. Handi zvinonzi muridzi wemunosvaka ripota anomiswa uku muchidairana nyaya dzenyu but nyaya dzengoshanda sekunge pamwe pachona kunge ndisipo asi koti yega yega itorwanzi mudzokeka taiva tiriko nyaya vanhu vaitongomiswa mumabhoxi ndivo tu vakandirova. Iwo semumhangaro wanga usingambobvunzwawo? Handina kana hwani chandakabvunzwa nemutongi wenyaya yacho, handina kana hwani ndaitosvika pakubvunza vamwe vanhu kuti sisi ndo zvinoitwa here kuti munhu muridzi wenyaya unenge uchingonzwa mutongero uri kuitwa vakambokumbirirwa pone tongwa neloya vane chiti vakatangwa neloya ravo ende loya ravo ndera ndakatanga kuziva kuti vanhu vari kubuda ndakatoriona rikauya pamashops patiri ndo parodhi ndikatoriona vachitodzokera mangwana acho ndo pakabva pabuda vanhu. Okay. Zita reloya racho rinozikanwa? Rani? Reloya ralaki nevakadzi vake? Ya, pana kuriziva but izvezvi ndakanganwa ngu zita racho raitombotaurwa rege ndikuritsvage ndikokuudza. Handitika? Alright, titsvagire. Alright, iripo. Waitako happiness tinozoramba tichidzoka kwauri tichikupawo zvatinenge tawana. Regai timboita tsvagurudzo yekuti nyaya iyi yakapera sei kukoti yachona yekunhingirikini yevasikana yatanaka natambudzai. Alright, ameita basa kozi hainini izvezvi kana kutogara handitambudzai vachona itombotaura kuti ndikadzoka ndotouraya saka handisisina kana kutogara kutori safe kozi munhu wekuti anogona kungodzoka panapa panditori pachona pandikutoshandira pachona kutochinjwa futi kwekuti ndishandire kwakune mafiriji mahombe ega ega kuno kwacho kune madiki kwachona vanhu vabva vabuda havana kana mutongo wapiwa saka tizoti kushandisa mari here kana iri nyaya yekuti munhu kapara mhosva toshandisa mari isusu tiri varomboka saka tichangoreva nyaya yezvenzi haina basa. Ya hazvina kumira mushe kana zvakadaro. Regai ndikutsvagire reloya racho ndokubvisa ndikaroa. Nditsvagire waitako. Alright, thank you. Okay, bye bye. Welcome to Chirima Lab Chemicals, your premier laboratory suppliers supporting STEM excellence in Zimbabwe. We specialize in a wide range of chemicals and apparatus, providing everything you need for reliable scientific work. As specialized sulfuric acid laboratory suppliers, we ensure the highest standards of safety and quality. Our inventory includes top-tier microscopes and durable beakers designed for accuracy in every observation. From volumetric flasks to Benedict's solution, we supply the essential components for your success. Measure with confidence using our precision pH meters and high-quality burettes. At Chirima, we are your partners in scientific discovery and education. We are dedicated to supporting STEM initiatives, empowering the next generation of our scientists. Visit us in Marandera at Lot 52, Detroit Crescent, or reach out to our team today. Connect with Chirima Lab Chemicals,
quality supplies, expert service. Your science, our priority.